kusangana kwatirikuita zvakare paChibanda Media tiri muchirongwa chedu chamazuva ese chatinodaidza icho kuti Bishu Reality Show. Muchirongwa chinechi hatikurudzire kuti vana vadiki vari pasi pemakore 18 vaone vhidhiyo, vanyari kani endai munoona muri kunzvimbo dzakasiyana. Muchirongwa chinechi hakuna munhu anomanikidzwa kubuda paTV, handitika munhu wese watinoita interview panapa anenge achitoziva kuti ari kubuda paTV. So panapa ndine muenzi wedu kuEpworth. Munondiziva kuti inini ndinozotambira kuEpworth, handitika ndokwandinoita hurukuro, ndokwakazara macommercial sex workers, handitika inini ndinonzi Manasi, ndiri mwana wakaChibanda. Amena kuti imimi munonzi ani? Ini ndoitwawo Tambudzwa Itinani. Tambudzwa Itinani uri kubuda paTV. Munhu wese ane access yekuenda painternet akanga unosecha akati Chibanda Media akanyora kuti Bishu Reality Show anobva akuona. Alright. Right. So wakasununguka kuti unatsotirondedzera hako usingamhanye zvishoma nazvishoma. Ndine mibvunzo ndichakubvunza uchitsanangurirawo, handitika. Right. Chekutanga ndichokuda kuziva kuti iwe une makore mangani? Ini ndine makore 25. Ungakonfirm here kuti uri unotengesa bonde kana kuti pachirungu uri commercial sex worker? Yeah, nditori. Right. Wakatanga basa iri rini? Muna 2023. Wakaritanga une makore mangani? Ndine 23 years. Chii chakanatsoitika kuti uzotange iwewe kutengesa bonde? Chakatanga kuti nditange kutengesa bonde ndechekuti ndakapinda marriage yekutanga. Zvikaramba ndabva ndazopinda ichitu zvabva zvaramba ndakatanga kutengesa bonde pane ichitu. Mumarriage yekutanga wakagaramo nguva yakareba sei? Ndakagara 2 months chete. 2 months? Yeah. Wakangopinda nekubuda kunge teabag ka? Teabag ka unongoisa waburitsa ndezi? Yeah, ndozvandakaita chaizvo. Alright. Chii chakaita kuti uzobude mumarriage yekutanga iyi? Chakaitika kuti ndizobuda marriage yekutanga ndaishurupudzwa nchinzi ndandiri pfambi kwana ndakaroorwa nchinzi zvonzvo nhumbu yananda ndinayo yange isiri panzvimbo ipapo. Aikushoropodza ndiani uyu? Hama dzemurume, maparenzi ake, vabereki ndo vaindishungurudza namai vachiti pfambi yavatora. Asiwo kutaura chokwadi tomboti makamera ari off aya. Wakanga usiri pfambi uri zveshuwa? Nhasi tombori pfambi muno pausikana infact unoita vakomana ndochi waunenge uchida kuita ini ndisina ndiri tu vakomana vangu. Nekuda kwekuti shamwari yangu ndo yakazonditengesa kuti uyu ane mumwe mukomana waainaye mukomana uchangara upi kumobra vakomana vangu vari 2. Ndoparakatanga kunzi pfambi nhumba yose pano asi mukomana uchi kumobra ndakatosiyana naye kudhara pato nechemundasiyana naye. Nekuti kazhinji kacho anzi panopfungaira pega pega panenge paine moto. Munhu aungambonzi uri pfambi kana kuti chichi une munhu wani? Ndowanzoona zviwanzoitika izvezvi. Ndichazoziva kuti vaizvifungawo sei ipapo. Pamwe nekuda kwemusikanzwi kukura pamwe paibhironzi pfambi. Zvinongoitwawo vana vari kukura pageneration yatiriwo unonzi pfambi. Saka iwe pakuita vakomana wakawanda apa wakanga uri pakutsvaga here kuti woroorwa neupi kana kuti chii chainatsoitika? Ndandiri pakutsvaga ndoroorwa neupi chai ndopamba nepfungwa dzangu. Saka mukomana uyu kana kuti murume uyu akakuroora uyu wakagara naye 2 months ndiye akabreaka virginity here kana kuti uyu akangozosvikawo highway? Akasvika hake highway ndandabviswa neuchi nekutanga uyu aigara kumobro. Alright, wekuyu akangobvisa umhandara uyu ndo pane wakoma ndo mumwe wakomana 2 wataura? Handiye. Chii chakanatsoitika kuzoti uzosvike pakubviswa umhandara apa? Take your time. Zvakaitika ngari madesi eChristmas ndadhakwa ndasingazivi zvandanditori ndizoziva ndakabviswa seumhandara hwacho ndakasungomuka makumbo akazvimba nekuona ropa nekutonzwa nhengo dzangu dzekusasai dzitaka kurwadza. Pandakanobvunza mumwe wangu kuti kona ichiko
zvauri kwanichi ndizvozvo zvandakatoita kuti standaita se tandadhakwa ndakati saungadaro kaunototekera advantage kuti taita se tandadhakwa tese ndobviswa ndaitwa virgin but anga kutonditsava-tsava ini nekuda kwekuti nandichine munhu ane maini dzodzokera upi kumba kwavo ndotodzokera kumba nditsava-tsava ndotosvika kwana ndakati makumba angu ari kuzvima so zvizvandakanyatsoita kamwe kunwadoro kwandakaita nezuro asi zvikuitika pandiyo semunhu wabereki wangu asingagari padhuze mai vangu ndogara neparendi ndogara namai parendi wangu aishanda kubasa kuGlenora saka vaikabva vatodzokera kubasa kwangu asinganyanyozvichetedza kusvika ndatozota se ndapora kuzvimba kwekwenisa kuti zvaitika ndizvozvo zvikuti apa kuzvimba makumbo asi pamwe bp zvanzi alright. Alright, but vabereki handiti mati hamuna kurara kumba handiti kana if I'm not mistaken. Saka vabereki vakati marara kupi chaizvo? Zvemusikanzwa zvekunyepa zvezvekuti ndazorora kwanhingi ndokwandarara kwana kusebest friend yayo ndokwandakatonyeba ndarara kumba kweshamwari kwamainhingi apa isise nemwana womusikana tasinotorora panzvimbo. Right. But makanakidzwa here first day rekita bonde rekubviswa kumhandara? Handisingazozive nekudhakwa kwana ndakaita munhu zvakatondinakidza zvekutopfurikidza nekudhakwa unenge usingazviziva kuti zviri paground asi ndazozviona makusina hazvina kundifadza. Ipapo makanga mune makore mangani? Ndandine 19. Ko sei musina kunozivisa mapurisa kuti ndo zvakanga zvaitika? Handina kuzivisa mapurisa semunhu waiita se wandaifambidzana naye semunhu watairongawo zvataironga mulife kuti tichazogara tese. Makanga mane nguva yakareba sei muchidanana nemukomana uyu kana kuti murume uyu? Mukomana uyu ndakatanga kudana naye shure kuenda kuchikoro zve2017 ndiri form 4 ndakatanga kudana nemunhu. Alright, akatora nguva yakareba sei kuzoti azokubreak virginity? Akatora nguva yakareba from 2017 to 2019 pakanibreaka 2019 ndopakazonibreaka virginity wangu asi anga ari munhu akatoti kure kwandiri madesi anga ane 30 years. Ndinopanzwisisa. Handei pane murume wechi2 chii chakanazoitika? Murume wechi2 takangoitawo zvekungosanganawo ndichozvishandirawo ndichozvibikirawo sadza kumba aroko zvatatongowiriranawo tawirirana sorry zvakaitika pakuti ndozoita mwana takaita zvezvekuti ndaidana nemukomana uyu ndadana naye abva azondipa mwana nhumbu ndiyo yakabata ndatosiyana uye akatanga kungondignova pakanibreaka virginity. Alright. Ndo pakazoita kuti muzonzi muri pfambi this and that because mune mumwe munhu amaifambidzana naye? Ndo pakabvira upfambi hwangu. Marriage yakagara nguva yakareba sei? Inombogara 2 months saka zvatoramba nenhumbu yangu ndakabva ndatongodzokera upi kumba kwedu svika ndibereke mwana wangu ndiri kumba kwedu kubva kupreparation zvakatongoavhodwa nevabereki vangu. Alright. But murume uyu mainatsomuda zvemashuwa here kana kuti zvaifamba sei? Zvekutomuda ndaitomuda sezvo ndiye munhu wanga ndakuita sei mwana ndakudana naye panguva iyoyo. But iye aikuda here zvemashuwa? Nekuda kwekuti handizivi kuti mashoko here sekuona kwana ndakuita inini ka anga munhu anga asisina basa neni munhu uya ungangoti mheno ipfambi zvishuwa. Alright, tiri kupanzwisisa ipapo. But imi makazvitambirawo sei kuti vabereki vemurume havasi kukutambirai kuti muri mudzimai vemwana wavo? Zvinhu zvakatongondirwadza kwenguva yacho zvikatosongondirwadza kusvikira se zvikatosongopfuura ndikangosvika muchiro ndizvozvo. Handei pakuzoti mimi matanga zvechipfambi makazozvitanga gore ripi? Akanga akuzivisai kuti ndo matsvagirwa anoitwa nawo mari ndiani? Zvechipfambi ndakazvitanga ndatopinda imwe marriage yechi2 yandakazora chimwana changu chechi2 chimukomana chine 4 years ndakazotanga zvechipfambi zvekuti akakurawo tine vamwe vataigara navo maraini vasikana vakasiwo nevarume chikurukurawo zvikanzi watodzoka ndochitori paground kuti uchiraramisa vana vako iwewe semunhu ndaigara ndega ndakatomboti ndabva kumurume ndakatotora zvinhu zvangu ndabva ndatonoroja ndega vanhu vachigara kwago vachigara kupi kwangu ndega zvanzi iwe saka uchabhadhara rindinei kubasa hauna hausi kuenda wakangogara svika tatozivisana nomumangu svika tatotanga kunoita zvechifambi kumabvoko. Alright. Mataura zvemarriage yechi2 makambogara munguva yakareba sei?
Zvemarriage yechitu takangogarawo zvinge 3 years ne2 months zvaramba futi. Chii chakanyonesa mumarriage? Chakanetsa mumarriage ndakazongoona murume angouya nemumwe mukadzi ane imwe nhumbu yatokura yange iri 7 months. Ndati hangu handisvikwa zvogara tiri 2 ndangovaudza kuti nditsvagire transport ndipeke zvinhu zvangu taitogara mukocha force tatopeka zvinhu ndatonzwa nemota kumba usiku. Alright. Tada kuenda pafirst day renyu rekutanga kuenda kubhawa ngopanga patouchline. Makakeshwa navanhu vangani? Makaita mari? Chii chakanatsoitika pazuva iri? Zuva rekutanga ndakatanga kusangana munhu wekutanga. Munhu wekutanga akangosvika akanditi yes iwe munhu wekutanga kudzira chifambi. Ndakati mazviona semutanga kudzira chifambi handitori munyowani wepano sezvandandaudzwa ichi nevamwe vangu vatomasiya. Ndatoti ndatori mudhara wepano zvikanzi saka neti yako iri kuita mari ndamuti 25 zvikanzi haina 25 handina ndechi ne20 zvishwa bva atofa 20 iye ndatodedza mumwe wangu zvikanzi unogara pa vatomunza unogara kupa vatori kwaanotogara zvachitisiira mari yacho vatopiwa newe mari yangu yeye ndatonoramba kwemukomana uyo tasvika ndatorarawo mabato akanditi mumwe wacho haanotose anondifadza nekuti akatosvika pakutorara neni asina protection achindishandisa madiro aandose anofunga kuti anoda. Akarowa marounds mangani? Akarowa 3 rounds. Paraundi yekutanga chii chakanatsoitika? Raundi yekutanga haana kumbodhonza semunhu aizvitanda ndakugarisa sevakomana vemazuva munoziva vanozviti vemutoriro. Haana kumbotora nguva yakareba. Rechituviri raakadhonza. Akadhonza maminitsi mangani? Akaita dzingi 45 minutes kusvika panguva yekuti akatondoudza ndoda kundidya iwewe. Ndakati aiwe nini handizivi kuchidyiwa ndozoita se chishanda kunhengo yangu kuti kudye iwewe. Chinhu chaakazokwanisa kundiita ndechekuti ndakaramba kudya asi zvimwe zvacho akasvika pakuti ndisina protection svika ndazota STI. Makaita mhando ipi STI because kune mamhando dzakawanda dzakasiyana siyana? Mhando yeSTI ndakaita ndaingobudisa zvichena zvakati korerei ndichinzwa kakuswinywa uzasi kwangu. Alright, STI yakazorapwa kupi? STI zvakazoitika ndizvo ndikatoenda kuchipatara ndikatonobhadhara mari ndikarapwa. Makaenda kuchipatara chegovernment here kana kuti chipatara chakaita sei? Ndakaenda muri muprivate. Makaburitsa inenge mari? Ndakaburitsa $20 yacho iyo yana ndashandisirwa yacho iyo ndeyandakatozobuditsa futi yabuda STI. Ndikupanzwa. Saka second day renyu rokudzokera kunokechwa makadzokera kupi? Makasangana nemunhu akaita sei? Makaita mari? Second day ndakakechwa navanhu vaisvika almost 12 ndichichaja $3 vamwe ma4 zvakangodaro. Ndakaita mari yaikwanisa zvoita $39 ndoba ndakaita. Ndinopanzwisisa. Ndombonzwa mwana vachanzi kune nguva yekuti kunogona kurwadza because kana ukakanyanya kukeshwa navanhu vakawanda pane friction inenge ichiitika. Imimi zuva rechituviri makakeshwa navanhu vakawanda. Hakuna kusvika here nguva yekuti kwairwadza kana kuti kwaipisa? Kwakatosvika nguva yekuti kwaitopisa asi unenge uchitoshingirira semunhu kwaitoramba kuti unongozi kuti zvekuti utodzokorora kuita nemwe munhu kwaitoramba kutonzwa kuti munhu kuita se kuri kutopisa kuri kurwadza. Ndiri kupanzwa. Ipapa ndapanzwisisa. Ngatiti imimi zvakare. Ngatiti imimi muri kunguva yevanhukadzi yatingatiyo pachirungu kungava kumaperiod kana kuti kumwedzi. Maybe kupera kwemwedzi apa hamuna mari. Masvika nguva iyi ndeapi matanho amunotora? Tinotozoita mumwe musikanzwa tinotoriska life kuti totosvika pakutora cotton totoimoneredza tonoipfekera kuzasi kunhengo kwedu totoipfekedzera kumberi kudhuze nechibereko chaiko chaiko zvotinochingosanganwa varume ukaita se wakadaro chimuzengotosangana matambudziko kuti zvinoenda kumberi zvimwe zvacho zvitonetsa kubvisa svika kutoenda kupi kuchipatara. Saka munotongoita bonde zvakadaro? Totongoita zvakadaro uchingoti kamukachoka unoti pamwe rakubuda futi unokadhonza kobuda wakanoti kamukachoka rambopakira kamwe kamukachorimo uzozvinawo wacho kupi wakumba makuseni utanga kuzvikomera watokumba. Panoitwa bonde paipai pane munhu wechirume anenge achipusha achisandidzira kumberi. Cotton riri harizosvika here kumberi mberi?
ya dzinotosvika kumberi zvekutosvika panguva yekutoramba kutobuda zvekuti ndasangana nako kakarisikatya nenge kakatowanda zvekuti ndatonobviswa kupi zvipatara dzimwe dzenguva tinana mbuyo vari mukati mudzimba umu mekuti anotozokupo kana kuti mwe mushonga yekuti chitese zvidhonzeke wotobhadhara kuti mari. Alright, ndikupanzwa. Tinonzwisisa kuti vanhurume vane nhengo dzakasiyana, kune dzirefu, kune dzipfupi, kune dzikobvu, kune dzitete. Imi munowanzofarira yakaita sei? Ini nhangu ndongogutikana kuti mashandisiro anoita munhu chinhu chake ndo zvinongoenda nemagonero anoita kushandisa chinhu chako ndobhiliva kwandarichi ndokushanda kunoita bonde. Saka zvekukura kwenhengo hazvina basa, it's all about kugona kuishandisa. Kukura kutori kukura hatirambe, kukura pane dzinotorwadza zvinongoenda negona kushandisa kwako. Aipapo ndapanzwisisa. Saka mimi short time ngatiti maybe munhu angosvika mavhu mamupfekedza condom abva akasika kurasa mbeu asati aisa mukati, maybe mutori muprocess yekumupfekedza condom obva arasa mbeu, munokwanisa here kubhadharisa munhu akaita sei? Tokwanisa kubhadharisawo kwozoitawo nozvizvizviri pachitorisi pamutauro ushandiswa mazuva ano moti tiri mabhuru vanoti tisi mabhuru okuti mwana tokudza kuti aina anobva ndambokuita izvozvo asi kutomwe kuti anotozvinzwisisa anosiya kufa mwana kudza kuti anobva ndambopinza anoti tisi mabhuru aya anotobuda achitongomata achitoenda asi nyange atokubata bata. Sei muchimubhadharisa but iye munhu angorasa mbeu asina kupinza mukati? Asi handiti unenge watondibata bata here waguma nyama yangu ini ndiri paseo saka mufanira sei mufanira kutobhadhara nekuti nyama yangu iri pachi iri paseo. Alright. Kuvaye vanoti maybe varuwa Congo dust kana kuti varuwa mapiritsi aya anotengeswa nevakomana vekumaAvenues aya yokuti munhu ari kunonoka kupedza ari kurova damba refu, ndeapi matanho amunotora? Vamwe tinowedzeresa sesu sekuzoka toita kune vamwe pashoni yandamboshandisa kuti one vamwe semazuva ano kuti mabhuru vamwe haabhadhari vamwe vanoita sei vamwe vanobhadhara zvinoenda nemumwe kuti anenge achitoda here kosita mwe anotozvinzwiswa kuti zvandatozviitira mumwe anotoita sei anobhadhara mwe anotadza kana kutokupa mari yacho toziva kuti iwe ini handitombopa kana sendi yawatatowirana pekutanga ndiyoyo. Saka munoti kana munhu akadarikidza normal time yamunenge makatarisira imimi munomuwedzeresa mari? Zvine zvichiendera kuti tawirirana mari kuti ndizokuwedzeresa kuti ndokuwedzera mari. Alright, ipapo ndapanzwisisa. Imimi masangana nenhengo dzakasiyana, kune dzirefu, kune dzipfupi, kune dzikobvu, kune dzitete. Muchazokwanisa here kuti makawasangana nemunhu anotoda kukurorai, munhu achanga ane one size yenhengo, muchazokwanisa here kuvimbika kune munhu iyeye? Kana achikwanisa kuafodha zvezvandoda ndovimbika asi kana asingazvikwanisi uya ndopaunozonzwa kuti kwakaitwa gumbo panze. Kuafodha zvamunenge muchida imimi zvakaita sei? Ini seni zvangu ndokoshesa kuti vana vangu vachengetwe zvakanaka kubhadhara school fees yevana vangu vaendewo chikoro zvekudya nyange tikabatanidza vanangu vachienda kupi vachiendawo chikoro vachipfe kuchikoro zvanoita sei zvekuti vaende kuchikoro ndosvika muchira ndokunoita sei dzikama. Hamuzohure zveshuwa? Handimbohure. Saka nhau yekuenda kutouchline kana nhau yekuhura haisi nhau yekuti mune shava asi nhau yekuti munoda kutsvaka zvinoraramisa vanhu? Ndizvo zvoda kutsvaka zvinoraramisa vanhu harisi tombori shava asi kuda sei kuraramisa vanhu. Alright, ngatiti mawana mari yekutanga business kana kuti imimi mawana basa rakanaka rinokupaiwo mari iri nani yekuti mukwanisa kuendesa vana venyu kuchikoro nekuzvichengeta imimi, munokwanisa here kusiya basa richifambira? Izvozvo ndozvikwanisa zvekuti ndawana basa rakanaka rinokwanisa kundichengeta vana vangu ndokwanisa ndowane kuita business kana kuwana mari ndoite business kana ndawana basa ndokwanisa kusiya chifamba. Alright, ndiri kupanzwa. Riripo here rimwe zuva ramunoti mimi makakechwa nemunhu akakufadzai kana riripo zuva iri ndirini uye chii chakanga chaitika? Nekuti handimoziva kuti unenge uri pakutsvaga mari riripo zuva rekuti ndotofadzwa nemunhu zvekuti anga atondipawo mari zvekuita zvekuti ndotofadzwa zvekutofadza nyama asi zvekuti ndandaifarira mari ndopandakafadzikawo ipapo. Munhu akanga akukecha izvengu yakareba sei akakupai mari? Anga ndikecha atoti night anga ndipa $35 makusena achobva amukabva ndoedzera change mari yetransport 45.
Alright, alright, alright. Saka makangofarira mari chete zuva iri. Ya ndakafarira mari none ndiri pakutsvaga mari kuite kuenjoya chifambi. But bonde iri zuva iri rakatokunakidzai here, makatosvikawo panguva yekurasa mbeu here? Ya ndakatosvika panguva yekurasa mbeu, ndakarasa katu. Ko rimwe zuva romuti makakechwa nemunhu but zuva iri makadhisapoindwa, kana riripo chii chakange chaitika? Zvakaitika ndakakechwa ari manheru chinzi night. Baba vanhu vekuti vanhu vane mari dzavo vanchora vaenda nenhumba kwakumba kwanga nichi mukadzi wanga atikurirei zvekuti anga atotikurirei. Zvikanzi nhasi ndiri kurara kugaraji, mumwe inge iri mitemo yekuti vanomborara kupi, vanomborara kugaraji. Zvikanzi nhasi ndiri kurara kugaraji, zvikanzi alright. Saka mukadzi pamwe hana nyatsosinzwisa zveshoti baba uta sei varara kugaraji abva aenda kugaraji abva anodeedza baningi vana kudaira abva aya kumarooms achisecha abva asvika musipei abva adeedza akasvika nguva achitotaura vadeedza baningi zvikanzi zvanzi Friday oda kupinda abva atopinda. Mukadzi akasvika panguva yekuti akapinda ndisina kana kupfeka pasvika abva atora bhaketi rota abva andimwaya. Zvanzi baningi matoshinga zvekuti munonzi apfambichi mumba mangu. Yobva utanga ndibvunza zvikanzi iwombowire ndikati ini madhai ndatokechwa ndichinzwira sei ndiri kuuyawo pana mudada sei da kutoufwa mari yangu. Zvikanzi kazobuda baba vangu vatoni mweya wesika baba uyo wakabva watozosvika panguva yekutochinja pfungwa zvekuti wakatotanga kutondita rafu wakutopfungwa nemukadzi wavo. Bva ndatobuda ndisina kana mari distance ndakafamba yange yakatokura ndidzokere futi kwanere sei kwandemira tasinayo ndisina kana mari yekuti ndikwire kombi even nditori nayo famba singakwirike kombi chainzanzi aindi. Alright, shame, ndiri kuzvinzwisisa. Ngatitemi masangana nezvirwere zvepabonde zvatingati izvo ma-STI kana ma-STDs. Mune zvipatara here zvamunorapwa pachena kana kuti munoita zvokuita sei? Zvipatara zvinoti netsei kuti zviwane ndakutorina zvipatara zvacho ndopakusvika pakuzotanga futi paroda kutotsvaga imwe mari okuto ne-STI yacho yayoyo kuti uone kurapwa. Saka zvikangotorema. Alright, andiri kupanzwisisa. Ko mashoko amungade kusiyira imimi kune vasikana vechidiki vari kuda kupinda muchipfambiwo sezvamuri imimi, mashoko ekuti kudii? Mashoko andoda kusiyira kuvasikana vechidiki ndeyekuti vasikana zviri titsvage vanhu vanotibatsira kunyanya vechidiki vasati vambopinda mumereji, kunyanya vari kuuya maeji madiki aya vasikana siyanei nazvo hazvina kunaka. Munhu ane mwana atoti zvinonzwisisika asi kuvadiki ava nemakore mashoma vari kuti unotomuona atonezamu rakatomira sari mubva urusha kuti ari kutsvagei. Ndoti musadaro. Alright, tichinovhara chirongwa pane mumwe mubvunzo wangu wekuti handidi kupedza chirongwa asina kuubvunza. Ngatiti imimi masangana nemurume akakubvisai umhandara kubhawa kana patouchline, dhuma naye maybe arida kukechawo, munobvuma here? Akandofa mari ndobvuma asi kana asiri kundipa mari anotaura zvemahara zvataimboita kudhara zvekuti isusu taikuita zvekungosangana zvezviya handichakwanisi chii chawakambondisiyira chaichiya ndo chichingori panjira. Right, saka anofanira kubvisa mari iringobviswa nevamwe here kana kuti yake inenge yawanda kana kuti inenge yadzikira? Yake inenge yakatowanda semunhu akatombonditambisa. Saka inenge yamari handiti ma$3 zongobviswa kana ma5 kana ma8 kana ma7 inenge yakatokwirawo. Alright. Ko kana vangave baba vemwana masangana nawo vanobhadhara here? Vanotobhadhara nekuti kana chandakabvira ikoko asachachinja nditori pabasa da kuchengeta vana maybe pamwe usingana kutombondipa senderi kuchengeta vana vako saka unotobhadharawo ndiri pamaketi. Hama neshamwari kana kuti kana muri kuloja landlord wenyu anoziva here kuti ndo zvamuri kuita izvi? Vamwe vanenge vachiziva vamwe havatozive seni hangu ino vamwe vangu havatozvizivi ndinotongota zvezvekungoti ndotobuda asi vamwe vanotozosvika pakutozosvitsirwa nevamwe emusati kuti moziva kuti roja renyere kana mara anotobuda ritotorona riri kubhawa. Alright. Asi makambogara nzvimbo dzakawanda kani mati vamwe vanenge vachiziva vamwe vasingazivi? Ndagara nzvimbo dzakati wandei. Ko vana venyu mataura zvekuti mune vana, vana vanoziva here kuti mai ndo zvavari kuita izvi? Havazvizivi. Pane vana vasikana here? Pane musikana wane mukomana wane. Ngatiti mwana uyu azokurawo maybe makore anenge afambawo mozomuona ari patouchline, munonzwa sei?
zvinhu zvinondirwadza, that's why ndiri kutoshingirawo kuti nditsvagewo vaende kuchikorowo vapasewo vazotsvaga vazoitawo life yavo yakaita sei yakanaka, kwete kuti vazotedzerawo rodhi yandakaita sei yandakafamba zvina kunaka. Ko mukomana uyu aripo uyu mataura kuti pane musikana 1, saka obvious pane mumwe mukomana uyu abva azokura obva maakuzomuonawo ari patouchline zvakare kana kuti abva akecha friend yenyu, munonzwa sei? Zvinhu zvinotondirwadza nekuti ndoziva kuti kunosanganikwa zvinhu zvakawanda, zvirwere, zvinhu zvakangowanda zvinoitika sei zvinosanganikwa nekutouchline, saka hazvimbofe zvakatondifadza. Ndogona kutosvika panguva yekutotositsana panguva yakatooma nemwana iyu. Aiwa, ndapanzwisisa. Ndonyaya yange tinayo muri yeZimbabwe pano paChibanda Media. Kindly tell me what do you think in the comment section. Is lockdown